Right, ma streets e social media, ma streets amsi safe andi. Ma streets amsi safe wazukuru zvandoda kuita ka ndoda kukurumidza ndakuratidzai ka video kandanhonga ma streets kandoda kuti munge muri munozvionera imotaura comment section kuti munozviona sei. So chiteerera kana unga usati wasubscribe tanga nekusubscribe wotena on your notification bell kuitira pega pega patino uploada ma videos pega pega patinounza nyaya dzichipisa you will be notified. Also tine imwe channel yedu azukuru yandakaisa pa first pinned comment ande tinosubscribe ikoko mungoti supportawo nekusubscribe anditi hatisi kunyanyoisa content rakawanda but tine zvatiri kugadzirirai so enda unongogarira ikoko ndichitwa zvikudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru Saint. So pane ka video katanonga ma streets e social media singazoti kuactere kana kuti zvinhu zvanga zvichiitika amen. But zvatinakidzawo zvikatibatawo futi anditi kana zvazvichiitika zvatibatawo futi anditi kuti zvichimboitirweiko zvinhu zvachona zvekudai zvinomboitirwei vazukuru ande tinoona wasu vachijamuka kuti madam ngapfeke shoti rangu kuti munonyengwa here hazvibudi anditi kavideo kacho kanoteera from uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Ngonzo anoti pirinyi hamusi uncle mwinzei padare tizomutonga tichiti chi much love. Izo kupeke shoti yangu kwenda konyangwa. Ishoti yani? Mwana munhu. Ngosi konyangerwa shoti yangu. One shot one blood. Unaenda kuite kwa nini? Unaenda kuite iyo mhiri. Unaenda kuite kumhiri. Tori kushamba chini. Ishoti yani makapfeka? Momvunzai. Ishoti yani wakapfeka? Ha? Kongo kwenda ngepi iyo kongo aude kwenda iyo ngekupi ndinokumanifesta ndinokumumamisa uchaona ndinokumumamisa ndinokutaurira ngoma givejiswa uchaona ndinokumamisa ngoma nakuyena shambara chete yonje bokusi newekumba iko zvino izodzi haungapikisa dzarangu uchingaje nokonyengwa iyo kuntambe chikadhi nini rido unotambe chikadhi silambasa rideo unombo zitani unoziye huriri ndonyengwa basi ndonyengwa tonopu hapana tuwe hosha ngongo munhu atosinge dhukure kwende kunkoma nayo wadzikama hashi shamwari wadzikama shamwari mastavo wadzikama ngatendomba aende kumba izvo zidzi ngatendomba handitombo kusikumba ngandomona ari kunomumamisa munhu